Greetings, and more greetings to you, good people. My name is TJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwani munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akatanga iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ndamboti ndimufambira nyaya dzesondo. Kunyange zvazvo usiri musi wesondo. Vakaipa pari kupisa. Panapa ndine mufundisi wandasanganawo naye kupeji raZigo ari kunzi anzi Pastor Muchefa. Nyaya hombe yandangovaunzira panapa kuti muone kuti kana maita hama dzenyu dzinenge dzafa muchifunga kuti nguva yavo yokufa isati yakwana, batai Pastor Muchefa. Vari kumutsa vanhu vakafa handitika. Sezvamunoziva kuti inini ndinofamba nedingindira rekuti umbowo handingotaure nyaya dzemusoro wangu, ndinouya nadzo panapa ndokuratidzai mozvionera mega kuti aiwaka kuwater force kuri kuitika mashiripiti, kuri kuitika maninji. Hameno kuti munozvionawo sei kuti munhu anga afa atomubhox akamuka papera futi mazuva, asi munhu wekutanga vari kutaura kuti aiwaka hatichavhunduka kumutsa vanhu vakawanda. Pandazonakirwa neimwe comment yandaona mucomment section anzi kunga amutse Mugabe timboona. Comment section inenge ichitoda zvekutodaro, but isingatambise nguva rega tipinde muvidhio muzvionere. The reason why tichiuya nezvinhu izvi panapa inyaya yongoti hanzi bhaibheri rinotaura kuti hanzi vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya zivo. Saka ukazivawo kuti zvinhu zvakadai so zviri kuitika unogona kutopona, unogona kusatopararawo nekuti unenge uchiita sei uchiziva. Saka chinhu chakakosha is to bring awareness, kuti uzive, uve neknowledge handitika. Saka usauye mucomment section uchitanga kundituka, usauye mucomment section uchida kutaura zvisiri izvo. Aiwaka isu panapa hatisi kushora, hatisi kuita sei, tangouya kuzopasa information kuti kuna vanonzi Pastor Muchefa vari kumutsa vanhu vakafa. Hameno kuti iwe unotiwo chii nazvo. Ndisikatambise nguva rega ndipinde muvidhio rangu. Pandisandapinda muvidhio rangu ndikutaura kuti izvoni kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Handitika toita sei tofambira nyaya dzacho. Tofambira nyaya dzacho, hatimire kufambira nyaya idzodzo handitika. Right, rega tipinde muvidhio muzvionere mega nekuzvinzwira at the same time kuti zviri kufamba wani uyezve zvakaita sei, zvakamira sei. Chandiri kufarira ndechekuti matestimony acho arikuratidza kusunungurwa kwevanhu, because vanhu vazhinji vemachechi mazhinji ari kunyanya kungoti chingoverenga shoko raMwari zvinhu zvako zvinoita mushe chingodi, but uchiona kuti zvinenge zvakavabata zvidhoma nezvi zvinenge zvakagara comfortably. Neimine chido chakanyanya nekwatingati iko kubatsirewo vanhu vanenge vakasungwa kuvasunungura. Ndezvozvo Mwari vakatidana kuti tiite basa iri, ende hatidzokeri kumasure, ende hakuna chatinotya, ende tinotenda kuti pasimba raMwari hakuna rimwe simba rinopfuura simba raMwari. Nometa zvidhoma, zvikwambo, zvipi nezvipi, isitaona zvinhu zvakawanda, but tinongofara chete kuti aiwa zvine simba raMwari, aiwa vanhu vari kudzikinwa naMwari. Ende matauriro enyu arikuratidza kuti zvidhoma nezvikwambo hamutombozvityi. Tasangana nezvinhu zvakawanda. Tasangana nezvinhu kune vanotiteerera, vanotifolowa, aiwa vaona zvinhu zvakawanda. Tingataure, but kune zvakawanda zviri kuitika kuRekife Ministries. Then poita nyaya yemunhu akamutswa kubva kuvakafa. Mazuva ano uchiri kumugera kuti ndezvenguva yaJesu chete. Simba raMwari harina limit. Ndichitaura panapa ndichitaura ndichiti kune zvimwe zvirwere zvatinoti zvirwere, but uchitonyatsoona kuti chirwere ichi kushereketa wakaita munhu. Ende kune dzimwe ndufu chaidzo dzatoti munhu uyu atofa, but aritori maatax anenge achiitika mukati meupenyu hwemunhu. So zvakawanda zviri kuitika. Amai ava, mai vatakabetserana navo, ende nyaya iyo iri very sensitive. Kune vanhu vakauya kuchechi yakapindira hama dzakawanda
dzakange dzakonzera nyaya iyoyo. Mai ava ndevekwaMurewa, vashayika kudaro vanhu vakatovata usiku hwese vachichema. Guva kwakutocherwa. Then tabata munamato navo. I think kuma around 9 mai vakamuka. Vanga vatomukofinera. Ndezvozvo vakamuka. Facebook page yedu I think vakavaona mai ivavo. Vakatora almost like a week zvavo, but miri yavo kange isati yaita zvakanaka. But kutaura kudai ezvinezvi vanotofamba, ezvinezvi varitori right. Right. Amenoti munoti chii nazvo. Hanzi amai vakamuka kubva mukuvakafa. Amai vakamuka kubva kuvakafa. Mawana hanzi you of little faith. Imi vekutenda kushoma. Tisu taitaurwa ipapo nekuti haakuzona munhu womuka baba. Pakaipa rega bhazi izobhana vafundisi maprofita nen'anga pakushambadza pamaradio stations. Zvikanzi kana une nyuchi dzako tumira wega, kana une makona ako ita zvinhu zvako wega. Inyaya iyoyi yekuti vanhu vanozosvika pakunyeperwa. Hatizozivi hedu chokwadi nyaya yeacting. Vanhu vari kuacta, vanhu vari kuuya kuchechi vachidonha, vamwe vari kunyepedzera kuita zvirema, vamwe vari kunyepedzera kufa vachimuka. Zvakawanda. Handisi kuti Pastor Muchafa vamutse vanhu. Pastor Muchafa vanotomutsa vanhu, ende kuWaterfalls mukatoenda munotonozvionera pamhino sefodya. Ndiringopfuura hangu nemo ndichingotaurawo hangu kuti isusu tisu vamwe vacho vakanzi you of little faith, imi vekutenda kutenda kudoko. Amenoti iwe unotenda kusvika papi wewe? Siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Rega ndimboti fambe pamberi apo mbijana. Munzwe futi kuti hanzi haasiri wekutanga. Patori nevamwe futi vakatombofa vakamuka. Saka muri kuonera kuti patiri panapa togona kutotaura napastor or prophet vekutanga mugeneration yedu vamutsa munhu kubva kuvakafa. Ndezvozvo andingati ndini wekutanga vakawanda, but zvimwe zvacho pamwe zvinenge zvisingabude. But tinongotenda Mwari zvikuru. Handi ega wandingatoti ndiye wekutanga. Pane mumwe futi mwana wekuchitungwiza watakabetserana naye zvekare akamhanyiswa kuchechi. But iye zvinezvi aritori right zvekare. I think tichaita kuti video yetimboidzosa zvekare. Mwana iye futi akanga afa zvekare. Takanamata naye, Mwari akamuitira zvakanaka. Then kouya futi umwe mwana zvekare akamhanyiswa zvekare. Madhoktors achitaura kuti izvi tazvitadza izvi. Pachechi ipo pataititori takatombomisira service kwakutomunamatira mota. Ipapo akabva tomuka mwana. Right now mupenyu. So zvinhu zvakawanda, but tinongodzosera mbiri yese kuna Mwari. Mashoko amungaudze vana veZimbabwe avo vanenge vakatakura matenda, avo vakagarwa nemweya yetsvina, avo vari kumbunyikidzwa nezvo. Right, mazvinzwira from the horse's mouth, vachihwereketa vachitaura pachavo. Unfortunately nhasi handisi kukwanisa kuisa ma-comments on screen. There's something going on nemushina wangu, but I'll just read for them. You are now bringing nonsense to your page. Page kwaZigo kune hondo nemunozvionera bega paFacebook. Zvikanzi vanhu ava sei vasingasungwe. Zvikazira Zigo vachisungwa nemhosva ipi? Haifraud ka. Ifraud feja pakashata. Zvikanzi ngambomutsa Mugabe tuone. Varikupisa zvikanzi anga asati afa munhu iyeye. Mawani zvikanzi where are the videos for all those dramas? Varikupisa. Hanzi Zigo anongotera zvimachechi zviri controversial. Ndokune good content ka, that's good content baba. Ndokune good content ikoko. Ende wakasikatomboziva kuti kuna mufundisi akamutsa vanhu vakafa ka, but right now nekutoona video rinoipanapo wakutoziya handiti ka. Kanzi vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya zivo zvandambotaura zvaizvi. One. Zvikanzi we need a death certificate ravo to confirm. Pakashata. Kanzi Jehovah onai vanhu vaye vatanga. Hanzi iye Zigo wacho ndiye anoda kusungwa.
izvozvi mamochari akazara nevanhu vakafa. Anzi munotadza kungonomutsa ikoko here. Pari kupisa ndo nyaya dziripo, ndo nyaya dziri kutenderera mazuva manje zvamanje. Ukaenda pafacebook page ramukoma Zigo munoneona nyaya, muona the full interview ipapo. mawani pari kubvira. Pari kubvira zvekutodaro. Ndo nyaya nangokubatira zvamanje kuti ndikuratidze kuti kune mufundisi anomutsa vanhu vakafa pawaterfalls apo. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera.